tinoimba hosana. Tiri munyanza ndichikumbira chikonzero. Mafaro chete chete ipapo pasasi. Hosana yomukati kati ima irimo. Kufara kwekumatare kunouya nekuyera. Imikatora rutsoka nosungira kufamba. Pano pane urwendo rwakakura kupinda. Wakanitarisira ndiri pawaini. Tiri murwendo rwekunzvera Yesu. Pawe maiwe zita rako zvinonetariro. Hosana ichingobaridzwa mhepo yanditora. Zvichibata mweya unotifamba kure kure. Uchinditaridza nzira yepekena. Unoboka nemanzwi rinoimba rwiyo. Marimi kubva muburuka dzakakomba kunda. Handiyo nyika yekungotamba tandanga. Madzimai nevamurume vanopembera maringe. Miti iri mumvura zvokunzwa chaizvo. Iko kufara kutaurirana nyakutsa